Shining star. Muchirongwa chedu chanasunoyo apo tiri kuti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Ndine mwanasikana wandinayo pano. Nemanakiro wakaita ndokupa zita rekuti chiko iyoyo. Ndokuti Rosie nai. Right, Rosie ndoda kutambira nemufaro mukuru muno mustudio. Wangu watete makadizvinyi. Ndinofara uruse yako. Ndiri right zvangu. Anditika. Rosie auya pano achiperekedzwa naMainini munin'ina wamama anditika. Wangu. Makadi yenyu Mainini. Tipe makadi yo. Aiwa tiripo yedu tinokutambirai nemufaro mukuru mustudio medu anditika. Wangu. Alright. Right, Rosie. Ndakanzwa nyaya yako ndichizokubata. Pane nyaya yakandibata yandakati no dzimwe ndakanzwa nyaya dzako dzakawanda asi yakandiattracta. Inyaya ndofunga yatakazonyatsotaura tichidzika. Nyaya yekuti iwewe kune munhurume wawakapomera mhosva yekuti akakurepa akakubata chibharo. Munhu iye ari kujere nhasi. Wangu watete. Ichokwadi. Ichokwadi. Right. Amainini mwana wemukoma wenyu. Wangu tete. Nyaya iri kutaurika iyi munoiziya. Wangu. Zvakaitika mwana ane makore mangani? Ane 10 years. Right. Saka Rosie ndikuda kuti undi explainere zvizere kuti chii chakaitika, waigara kupi kusvika munhu atiri kutaura nezvake uyu azosungwa. Ndiri kunyatsopa nguva yakanyatsoreba. Taura yako wakasununguka, zvese zvauchiri kuyeuka zvakaitika kusvika pakusungwa kwemunhu. Right, my fellow Zimbabweans, my fellow Africans, ladies and gentlemen, welcome back to your favorite channel. And please, if you are new on this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video, you won't miss it. So guys, to those who remember or to those who followed this channel, I did a video remuskana uyu ane clip randabva kuplaya ndichitizvo ni muskana uyu ane nyaya yake yari kuti akapomera munhu mhosva mhosva yaasina but kupfurikidza noda kuti muskana uyu anotya vabereki vake or anotya mubereki wake anova amai vake vaiti vanorova zvakaomarara. Musikana akapedzisira abvuma mhosva akapomera munhu mhosva asina mhosva. Mukomana waakapomera mhosva akatongerwa iye 18 years in jail. So akazoenda paredhiyo achitwa interview zvinova zvakazobatsira kuti mukomana uyu azenge achizonoburiswa muchitokisi but zvanga zvavapo ndezvekuti mukomana uyu anga atova ne9 years ava muchitokisi, anga atova ne9 years ari muchitokisi. Nokuda kwekuti nyaya yakaitika in 2015 musikana uyu anga achiri ne10 years, then paakazouya akubudikira mukomana anga atova ne9 years atova mujeri. Saka zvamanje manje ndadzoka nerimwe video remukomana wacho akanga akasungwa nokuda kwekuti nyaya idzi dzakazofambirwa zvikaongororwa zvikaonekwa kuti chokwadi mukomana uyu anga asina mhosva. So ndauya nevidhio remukomana nhasi ndora ndauya naro ndoda kuti ndikuonesei panapa interview yake yakaitwa naTete Tilda palive. Handitika zvinoyera zvinoshamisa, munozviziva zvose zvinenge zvichiitika kwaTete Tilda. Munoti chiwo nenyaya iyi, munoti chiwo maZimbabweans nenyaya yakaita seiyi yekuti munhu akatopika 9. It's not easy guys. It's not easy kunge uri mukati mechitokisi for 9 years. 9 years usina mhosva yawakapara. Anyway, ndiudzawo zvamunofunga mucomment section. Ndenge ndirimo ndakamirira ndichida kunzwawo kuti muri kufungei nezvenyaya iyi yekuti munhu akapika 9 years asina kana mhosva yaakapara. Hey, pakaipa. Ladies and gentlemen, regai ndikusiyire video remukomana muchiona video rasimba panapa. Then don't forget to like, comment and share our videos ndokuti tikure pa channel yedu Handitika. Thank you so much for your support. See you next time. Mukoma Simba. Ndofunga kana mukataura muchidimo pana anenge akatopotsawo nyaya yenyu asina mboyinzwa. Ndofunga pamwe ndataura kuzosungwa kwamaita uye nekuzoya kwakaita musikana muno achizotaura kuti akakunyeperai. Ngatitangirei panonzi musi wamakaenda kukoti muchizopiwa mutongo. Okay. Right. Yeah, musi wataenda kukoti ndakaenda ndiri worried. Tisingatombozivi kuti zvinhu zviri kumbonyadzofamba sei izvi. Yeah. Wanga uri musi wa 24 August. Hai madetsi 2015. Ende madetsi unowaziva. Ndopa ndikasunza trial nemusikana Rosie. Zvechikwadi ndanga ndisingamutomuzivi. Yeah. Tazongopinda mukoti. Yeah.
Akabvunza kuti mukomana wembe blue unomuzivira agere kuyanze ndomuziva. Yes. Zvinomuziva panyaya dzei. Zvinomuziva kuti akarara neni. Akaina sisarare neni. Ndisachema. Nasisina mate. Nasisi mate Saka akati usatombochema ipapo ukachema ndodi ndinokurova. Ndopandomuzivira. Zvikanzi agara zvokupasi. Ukabvunzwa mate. Mate akana kumbotora mashoko kuti akatanga kuchemawo. Atongoshokekana nenyaya iyoyo. Zvikanzi kusimbono zvekutaura ndikati ndinazvo. Ndikamubvunza mashoko maviri chete mwana. Ndikati kona iwe unondizivira ukupi? Ndakambokubata uchibharo kupi? Zvikanzi pawakaika nasisi kumananze usiku akubikira sadza. Sisi wakatirana neni pasi. Wakarara pamubhedha. Saka kubva ipapo ndakabva ndangotopera usimbawo ndakatongoona kuti apachina muchotaurwa. Zvikanzi nosimba chigara zvokupasi. Mandi ndikasitoti tozogona musi wa 3 September. Ndopatingaenda kurimandi. Musi wa 3 September wasvika ndopandikatongwa 20 years. Ndikabhisigwa 2. Ndikasagwa ndi18. Ndikaenda kuwawa. After kuwa ndikati chikuru maximum. Ndikazobva kuti ndikaenda paCentral. Ndopakazosumuka nyaya idzi. Ndisingachazi ndodini. Ndakatombosvika pakusura ndati ndozoraya sei. Ndoita sei. Wanga une makore mangani by then? By then ndanga ndine 21. Hanjanyatsoziva zvangu baba. Papa wakapiwa mutongo hama dzadziripo ndifanani? Hama dzadziripo papa. Vabereki vavaripo? Pandikapiwa mutongo vanga vasipo. Vakambouyawo kumatrial. But pamutongo so ndandiri ndega namedu. Medu akatongwawo. Medu akatongwa? Akatongwa. Akapiwa makore mangani? Akanga akapiwa 10. Tangoiswa hafu. Sure. Yeah. All right. Saka ndokuzoenda kwawakaita kuchera? Ndokuenda kwandikaenda kuchera. Ndikunyura kwandikaita. Wakagara 9 years? Kagara 9 years. Sadzirise. Wakazogamuchira sei kuti izvi ndizvo zvavepo izvi? Ndakangotanga kunamata. Ndakatoona kuti Mwari akutongondichengeta. Akutondijambisawo mazuva asingatozivi pamazuva akutongojamba. Ndakangoti zvakutongochiteteri. Ndakutongoinda. Ndatokanganwa zvepanze kazvichazodi. Aiwa ndatokanganwa zvinhu. Waishanyirwa here nawo? Ndaishanyirwa. Apo nepapo sevanhu vanenge vachi. Asi kana mazuva ekutanga wanga usingachemi? Ndasingatombotyi. Ndasingati papa pakatoipa. Papa asingati ndikaparangara nhasi ndokuti yeshi. Mene Mwari angafunga chii. Right. Rose uya akazouya pano paStar FM musi wa 13 September 2022. Akataura kuti shuwa ndakura manje asi ndichiri kurangarira. Pane munhu wandakapomera mhosva yasina kupara. Wakazozvinzwa rini kuti ndozvaitika? Ndakazodaidzwawo pavisitors ndisimbauda kurehab. Kuna titoda kuona. Aiwa but ini pandakazouya wangu watoudzwa kudhara. Hapana munhu angatokuudze. Ndaudzwa namukoma wangu vatina. Ava vakazouya vakauya kuprison vakati hapana nyaya dzangu taurika simba. Mira une zviri kuitika manje. Saka bamukuru makabva maenda mangwana acho here pai? Ndakaenda mangwana acho. Chitatu after manzwa chirongwa mucho. After manzwa chirongwa mva maenda mukanomubatisa mukoma. Ndichibva ndanomuudza kuti musikana wo kumangarira uya akaenda kwaTete Tilda akanotaura kuti akanyepa. Saka takuda kuti tizoona kuti zvakufamba sei kubva ipapo. All right. So soon after that Simba wakabva wazobuda kuchera. Chokwadi. Anditi but then that was in 2022 asi wakazobuda muna 2024 anditi ka. Right. Uchibuda wakananga kwa mukoma? Ndakananga kwa mukoma kuTumbisa. Then kubva tazowana nguva yekutaura newe pano paredio. Anditi ka. Pawakabuda vabereki vavari kunoko? Vanga vari kumusha ukoko. Vavari kumusha. Right. Chindiudza vana vabereki vakabva udzwa kuti Simba abuda? Vakanzwa kuti Simba abuda. Vakanzi Simba ari kuyakumba? Ari kuyakumba. Right. Pawakaenda kumba wakaenda nani? Wakaperekedzwa here kwandi wakaenda uko? Ndakaperekedzwa nomwe mukoma wekukweko. Anditi ka? Mai guru chinopinda pamusha. All right. Wasvika pamba? Ndasvika pamba vanhu vakapembera nekufara. Kwapana nani vakaungana here veukama baba mai? Vakati chii zvakafamba sei? Vakatoungana vamwe vangatobva kumana sisi nanani vakatongomirira munhu achidi achiuya unza vaida kutouya kukwekweni pandikaburuka kukwekwa ati aiwa ari kuya kumusha kugara izvenyu papo. Saka ndangosva vakangondimirirawo pambawo. Handakasvika ndemufaro panofara kuri kuchema chaipo. Handakufara zvekuti ndakanyanyisa ndisingazwisisi ndizvo ichokwadi. Tafanira ndikurota zvandaimborota ndiri mukati futi. Ipo tombotori panze. Toti hapasi kurota here futi apa. Saka ndozoti handikazoita step after gore chairo. Ndizoti ndizvo chokwadi zviri kuitika. Okay. Vabereki vakati amai? Akende manje 9 years uri muje amai vakati. Aiwa amai ndo vakafara vakanyanyisa kufara kwacho. Vachirongofara nanhasi. Ko baba? Wese. I remember uchiti baba mombe dzese dzakapera. Danga rakavhara. Vachiedza kuapira.
Hesh. Zvingoramba chete zvakamirira kuti zvibude pachena sekuda kwazvikaita. Pozvaizi munharaunda yazosvuura kuti akazobudiswa napiwa ngatoita zvakadai. Yeah. Waigara sei munharaunda? Yeah. Yeah. Ko vanhu vemunharaunda vakakugamuchira sei? Vanhu vemunharaunda vashoma vakazvigamuchira. Mhm. Vamwe vangwani mafoniwo nematachi aya vachinzwa kuti vachiona zvakaitika. Ndi vakagamuchira vamwe vachona vakazozvigamuchira late vatozodziwa nevamwe vavo. Kuti aiwa mukomana nachakati Chakaita. akatongopikirawo mahara zvake. Yeah. Aiwa tinotenda Mwari. Right. Tikuona tana makoti. Maini. Munhu uyu makasangana kupi? Takasangana kuAvondale yanga iri Sunday. muHarare. Ndaigara muno muHarare. Saka Simba wakazengwa dzoka futi kubva kwauya muHarare. Ndikabvaona kamukabasa ndikaenda kuWestgate ndikugadzira road mabesa aigadzira road. Wakatombonoshanda ikoko. Ndipo pandikasangana namadhamu. All right. Saka makasangana kuAvondale. Kupi kwacho muchiteko kaiko pa chicken Pa meal. 10 up yepa wise ayo itori Sunday zvangu ndichenda kuchechi ndopandakamuona akapfeka maworksuit achishanda ake basa rake. Ari kuconstruction. Ukati ndazvanira mukomana kuconstruction. Kana. Nyaya dzake dzwaidzizive. Ndanga ndisingazizivi. Hapana chaiziva. Anambobvira akandudza nezvazvo petanga tichifambidzana. All right. Kubva zvafamba sei? Petanga makabva madanana ipapo here kana kuti makambotaura dzimwe nyaya? Tina kutanga kudanana ipapo. Iye kuuya kwake kwandiri akanditi zvonezvo unode basa here. Ndikati inini basa ndorida zveshe. Kanzi ndikati koi basa reshi kanzi ndine machikeni 3. Nesimba Tsvagire basa. ndinechi Machikeni 3 ari kukweke. mashopo Machikeni echi waiti zvonezvo ndine makambani angu emachikeni iwe ari kukweke. So unode basa here? Right. Basa ndorida. Ndikati ko munenge muchindipe mari zvikanzi 200 ape kugara paripo chichi. Ndokubva azoti ndipe namba dzako ndokubva ndazomupa namba. Then pakuzotaura kutaura kubva hanzichi ndokubva azoti zvebasa ngatimbosiyana nazvo ndatokufarira hangu inini but basa ndokudi ndokutsvagira. ipapo Tingotaura pamafoni ipapo. awapa pakaze pane papo kumafoni. Sangata kungotaura pamafoni. Chingotaura ipapo ndipo akabva petakabva tazosangana kuWestgate. Yanga iri futi Sunday ndatobva zvangu chechi. Ndope akazoti ndinoda kuti uzoonani vamwe madha vanonzi mufundisi kudya dziripo. Apa mama kudananira. Tanga tava kudanana but iye anga asati anyatsondijekesera bazva ari. Apa iwo apa ngochiti ruda nemunhu ane machikeni. Kutode basa in fact. Shingu dzangu anga atori pabasa in fact. Yose kutaura kwangadi angaita. Then echizoti uri kufanira kuti usangane namufundisi. Pane zvavaruda kutaura nemi. Mufundisi waye vakabva vatoyawo watobva kuchechi kwavo. Ndobva wauya tikasangana ikoko kuWestgate muchikenini. Ndo pavakabva vandudza history yaSimba yese. Ndakapere Simba. Apa kuti hapana munhu ana kana chikenini ana. Apa inini ndanga ndatofana chita basa ndariwana. Apa mwamudira basa iri kana basa chete. waitoti kana ndandopinda basa ndatosiyana naye. Saka pawakazonzwa kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakangozviise kuna Mwari ndikangotanga ngonamata then pendanga chingonamata ndakabva ndazongozwa kungoti ndiye munhu woenda namatira through nekunga ndaonawo munhu wakewo nekuzonyatsa kutaurawo chokwadi chakewo. Hauna kutyero kuti munhu akaenda kujeri? Ndakatya but ndakakanzerwa namufundisi. Ndo wakanyatsa kundikanzera zvikuru sei ndikazvigamuchira ndikazvinzwisisa. Okay. Pane wawakaudzere hama yako mashamwari pane wakanga watanga udzere kuti ndakudana nembinga ine machikeni. Ndakanga ndambodza zvangu shamwari yangu taigarisana naye kuWestgate panext ipapo ikati zvaunonga watopinda wani. Apa mbinga yacho anga ine mota here yaifamba neko? Anga asina kana mota waiti zvonezvo ndinogadzira marodhi so inini hangu kuti ndinyatse kuzvinzwisisa. Wakatadza kuedha here midzi dzacho kuti nani machikeni akugadzira rodhi. Ndakatadzika kunyatsa kuzvinzwisisa nekuda kwekuti ndakangomuvimba kungoti pamwe ari kungotaurawo chokwadi. All right. Okay. Saka shamwari wakazoiti chi manje? Shamwari handina kuzombobvira ndakaijekesera pachena kuti munhu uyoyo hakuna chikeni. Nekumboti ndakamuudza kuti zvakazodai zvikazodai handina kumujekesera. Saka ari kutongofunga kuti wakarorwa nembinga. Nekuda kwekuti ndanga ndakutya kuti anozogona kumujaja through nezvaari. Unozotaura nyaya chaicho. Alright. Saka wakazonyura rini papi pacho manje apa? Right, apa udzwa chokwadi. Apa kuna kana mabhizinesi ariko munhu anga ari kutongotaura. Pawakazoti apa ndachimuda manje munhu. Chinhu chakaita kuti ndizoti ndamuda. Vakati zvonizvo ndinoda kukuroora handidi kukutambisa. Okay. Ndope ndakabva ndaona kuti ndiye munhu uya uyu.
wandakanga ndichinamatirawo. Iye ainamate. Ainamata achienda kuchechi namufundisi ivo ndabvutaura nezvavo. Alright. Ndo pendakabva ndati ndiye munhu uyu wandakanga ndichitsvaga nguva isi nekuda kuti ndakanga ndisingadi kutambiswa. Shuwiro yangu yakanga iri mukukumbirwa. Okay. Weidza kuroorwa nemurume anazvo kana kuti asina, asi shuwiro yangu ndakanga ndisingadi kunyadzisa vabereki vangu kunyanya. Ndo zvandakangofarira paari ndikabva ndamuda chaiko nemwoyo wese. Saka akazonokumbira. Akazadzisa zvishiwo zvake zvakataura. Asikana, saka wakaunganidza mari. Ndakaunganidza. Kuenda naye chete. Ndikati aiwa ndiunganidza ndiri naye. Uri kutakura. Ndikutakura. Ndaunganidza dhora iri kusvika ndarakwana. Asi Simba. Saka wewe nyaya dzemashopu idzi. Saka waiti uchazodzibuda sei? Kwakuri kuzama kuti ndipukutwe musodzi. Tusvodedze munhu padhuze. Kwete munhu padhuze. Kuzama kudai ndakaona zvitoitawo. Mwari akatotungamirawo zvakati zvandaida. Ndangoda musikana asi ndangoda musikana wandaida. Tendera ndichitsvaga ndakatosanganawo naye. Okay. Wakazomuudza rini kuti wangu paenda ndichisona mabhodhoro panapa? Ndakazomuudza atabva kuna mufundisi wangu kuWestgate. Mufundisi ajekesa zvese pachena. Saka mufundisi pavakamuudza una kutya here kuti ndakuramba manje? Mufundisi akati buda muno bobuda Simba risana. Ndabuda vakasava vaviri. Apa mama kutofambidzana zvakutofaya? Ndakutofambidzana apa. Zvakutofaya. Zvakutofaya. Mufundisi vakasara vakataura naye zvekumukansila zvekumuudzawo zviri pachena. Vakahwisisana. Saka pawakadzoka hauna kurova nembama? Kana angatopinda mudhi yaMwari ofuna iyo. Asi mufundisi vaiita vachimuvhurira magwaro here? Vaimuvhurira, mufundisi vakataura chaizvo. Aiwa, ndo vakapedza. Ndo vakanyatsomusimbisa zvakatofamba zvakanaka. Alright, okay. Saka bva waunganidza mari? Ndakaunganidza mari. Kwakuenda kumadzitezvana? Kumadzitezvana, mufundisi takaenda tese futi. Right. Takaenda naye akatomboisa hendi chaizvo. Akaisa hendi. Akaisa hendi handidi kushora. Saka makoti vabereki vakaziva here ndomamirira zvakaita? Pakutanga tichifambidzana ndakatya kuvaudza. Kunyanya mama wangu ndakatya kuvaudza. Ndikazoudza sisi vamama wandakakura ndichigara nawo. Tine mukomana wangu ndofambidzana naye anonzi Simba. Handina futi kuvajekesera futi kuti zvakamira so. Ndivo vega vakazomutsvaga vega vakati rega timbotanga tamutsvaga pamaFacebook pamaYouTube. Timuone kuti munhu akaita sei. Then pavakamutsvaga vakamuona ndokubva vamboneti ko munhu wako uyu wambonyanya kuonekwa paari uye unozvikwanisa here uye unozviziva here kuti ane mwana. Panguva yacho iye haana kunga akandiudza ndikazongozvinzwa futi yenani namufundisi asi ndakangozvigamuchira hangu sezvazviri. Then wana mama wakambozama vachindionesa. Ndikabva ndatora hangu time yangu yekuti ndikabva ndatora time yangu yekunamata. Inini nguva zhinji ndi munhu anonamata. Ndakatanga kuzvitsanyira ndichinamata. Ndikaona zita rake riri kuramba kubuda. Wakaroonera ndora waida kuona. Rakachatobudewo ndora waida kuti ribude. Rakaramba kubuda. Ndakanga ndambofunga kuti rega ndisiyane nazvo ndichiri mwana mudiki handingazvikwanisi. Asi mukunamata imomo zvakandirambira. Okay. Right, Simba enda aroora paya. Abvisa mari. Akandidadisa zvishuwo akandiroora. Akauya nekeke vabereki vakafara vakati haiwa mota vakauya. Rakanzi chiko keke? I remember makandikoka ndandisipo vedu ndakaita kubhadziwa kuti mwana wangu Simba ari kunoroora apa ndisipo. Akauya nekeke rakanyoronze chii? Anga riri maroora de. Makatoita roora wati? Hatinadi kuzonyatsa kudhekoreta nekuda kuti kwakazonaya saka takangopfekawo zvimadresi nemasisters angu. Nemajavha? Zvakangodaro. Kode mau yanga makapfeka majavha chii? Alright, ndo pevakabva vazonditora. Vakabva vazoya neni kukwekwe. Alright, ubva mazoenda kukwekwe. Tikazobva kukwekwe tikazoenda kumusha kugokwe ndichinopembererwa zvangu. Saka wakatonopembererwa? Ndakaitirwa chinonzi chimhandara ikoko kumusha ikoko. Ndochokuita secho? Chekukoka vanhu vachiuya vachizona muroora vachibvisawo zvinana mari mapureti midziyo nekudzidziswawo nevakuru zvichi. Wow, alright. No, tinotenda Mwari. Right, I remember Simba pawakaenda uko papa nemwana nemukadzi ndi? Pane mwana nemukadzi. Zvakazodi paya. Mukadzi akazongoenda akasiyawo mwana. Pawangwa kuchera. Akazongoenda wakanogwa kuti mbiri dzake dzimwe. Alright, and then mwana akasara. Akazotogwa kuna bereki vangu. Anga ndane mwana because anga chindiki. Okay, saka mwana ariko kumusha. Akutogara namai vangu. Alright. Nice. Okay. Right. Aiwa zvinofadza. So, upenyu huri sei? Upenyu. Wane mhuri?
ndava nemhuri upenyu nesiponono yako iyi. Oh, by the way pane kabheibhi handiti ane akura zvakadini? Ane 2 months ne 2 weeks. 2 months 2 weeks. Masvika ana risei zvake mwana? Atina nezvake. Handiti ka? Nice one. Right, tachiti upenyu huri sei, wane mhuri wane mukadzi apa kumachikeni aya hakuna, saka wakabva wazozvifambisa sei manje? Mhuri iri kuchengetwa nei, wakazoitei? mhuri asati yave stable kunatsochengeta chaizvo chaizvo kusi sirimbokiyakiya kuzvino asi zvava stable chaizvo kuzi vamwe vaimbovimbisa kuda kubetserawo vaya madhezi aya ekutanga tikambopinda muno muvaya vamwe vakambouyawo asi vakangoramba vakangotozivi. Nyaya yako yakabata vanhu vakawanda, vamwe vachitoti toda kubatsira makore 9 shuwa munhu asipo, zvinhu zvakaoma. Saka ipapapa iko zvinhu zvitori pamba zvigere paruzevha hazvisi stable chaiyo chaiyo tingatone zvavaraiti hazvisi stable. Tichingokiyakiya utone kurarama. Sikana hanzi tete ngatiitei muchato kana wasimba, comment section yepafacebook. Alright, makazenge machata here? Hatina kuchata. Makangogumira parora? Takarora parora takatokumbira muchato wacho kumba ikoko, saka chiri murodhi. Yekuti zvinhu zvakaitawo zvakanaka tinodi yedu. Kochitanga urongwa muchato? Nice, aiwa no. Tinotenda chino chirongwa chevanhu, vanhu vakateerera, vanhu vanoziva nyaya yako Simba kubva pekutanga, kubva pauya Rozi munomu mustudio achireurira kutaura kuti ndakanyepera munhu asina mhosva nekuzobuda kwako kujere mushure mekugara makore 9. Nhasi wauyawo nenyaya inofadza uchitizivisa kuti aiwa wakazoroora pane kabheibhi ende upenyu munawo. So wati uri kungokiyakiya kunosiyana kashoma? Ndiri kumbomaisana nemakurokozawo dzimwe nguvawo tichinocherawo navo ndichididi tichiwanawo apo nepapo tiraramise mhuri idzodzo. Apa muri pana ana amai kumusha kana kuti uri pako wega? Takatosuduruka pana ana mai. Makugara penyu mega nemudzimai? Nice, inga wakarongeka. Mudzimai anodawo kungobikwa ake mapoto, asunungukewo. Asunungukewo akafunga kuti nhasi ndoda kubika nyama iyi. Handiti ka? Right, aiwa no, zvinotendwa zvikurusa. Baba mukuru muri kufara here neprogress yemukomana? Kufara zvakanyanyisa. Ende futi? Kufara zvakanyanyisa. Because zvinonakidza wochiona progress yemunhu ambenge arasikirwa nedirection yeupenyu. Wona achidzoka and lucky akawana mukadzi wanonzwana naye zvakanaka. Nice. The drive is good. All right. Hanzi muchato kangobudirira kutanga kurongwa, I will take care of their wardrobe. Ndi designer Hastings. Aikaka. Kwa muchato zvaunenge wakutorongwa panapa. Muchato zvaunenge wakutorongwa panapa. Aiwa regai tigodzifambira nyaya dzacho. Handitika atichatotanga tataura namufundisi. Tatoona kuti toita sei. Ndiri kutoona panapa pa comment section. Hanzi makoti uri 1 in a million pavasikana vemazuva anaya. We wish you grey hairs naSimba. Hanzi tiri kukushuwirai kuti musvike pakuchembedzana muri pamwe chete. Handitika hanzi makorokoto mukoma Simba nekutunzira makoti. Hanzi maid akazobuda here mujere? Maid akabuda akatobva ashaika. Akashaika? Akashaika. Indava akazoshaika buda? Abuda bhozi yeka akangogara gore 1 akabudiswa neamnesty. Neamnesty. Paipa inzi vakadzi vese ngavabude ndo pakabenefit yapo paya. Sure. Indava akarwara? Ndakazoti gore ndabuda iro akazoshaika February. Ndakabuda muna April. Akashaika before usati wabuda? Yeah. Ende zvakaoma. Okay. I remember vakawanda usati wauya panapa vakawanda vaibvunza, asi Simba akazoroorana naRozi here chichi. Kubva paya naRozi makazombonzwa kwari? Rozi akazombondifonera pasure apo wachiti zvangu zvakufamba zvakanaka kubva pandakusunungura. Sure. Kubva pauya akataura chokwadi? Akati zvinhu zvakufamba zvakanaka mukoma Simba kubva ndangokusunungurai paya. So ndavapo kubva ipapo handizoti ari kupinda. Hamuna kuzombonzwa nezvake? Handina mbozomutsvaka yana mutsvaka. Rozi shakwa uri ikoko kana uri kutoona kana uri kutinzwa tibate tinzwa kuti zviri sei. I've tried my numbers ake ese andakange ndinawo ndakambowazama but akaningirikena hasi kuita ari kuramba. Tichazombodawo kuti tinzwe. Hanzi muchato ukabudirira ndichange ndiripo pakeke. Vakomana vanhu vari kutumira mameseji aya tichakutsvaga. Ndiri kubva ndatonyora mazita enyu. Thank you so much. P from Aspindale Park. Aika. Muchato muda kuitira kupi? Muchato wakutorongwa kapana. Muchato muda kuitira kupi? Asati decide zvoti tingetira kupi. Musati. Kugokwe kana muno?
muno mndu muri busy. Gokwe kwenyu gokwe. Muno mndu muri busy. Gokwe kwenyu ndakambotsika kunzidzana ukawana goko. Alright, okay, ndiani uyo anditi namba dzaRozi ndinadzo ndisiro ipapo tone ndisiro ipapo wati namba dzaRozi unadzo. Thank you so much. Okay, alright. So mkoma Simba ai kaka hanzi pamuchato ndimi MC ai kaka ndatoitwa MC pamuchato. Aya, alright. Okay. Saka mkoma Simba mataura kuti zvamamanje life chayo muri kukiya chicha mungashuwira kuti muite kuti muone kukwanisa kuchengeta mhuri yenyu. Alright, pama muri uko mabasa emaoko makadzidzira ndiapi? Toziva uko kunodzidziswa mabasa zvekutodaro kuchera. Inini nyaya yekuti ndandakatonga makore akati wandei. Saka pane maclasses anonzi D class, C class, B class. Ma-B class ndiye anenge akufambira nyaya dzekumabasa emaoko. Isu chete angogara tamba mitambo yana chess, chinda kuchechi chete. Saka maingotamba alright. Nekuenda kuchechi. Mamusingaite mabasa. Tasingaite mabasa, ndangobuda sina mboshanda. Asi hapana kana zvawakadzidza ereko? Ndakadzidza uku nekuverengawo through zvasendatopa kutanga kuti maproject. Sezvo nemudzimai kudai. Zvine advantage. Anodzisirawo kudziya mvura. Achidi okuita project yehuku kana embudzi nini iko kugokwe ikoko. Alright, you think kuti zvinoita zvinogona kufamba? Zvinonyanyisa kuita. Uzi pandotogara ipapo pandori bho ndakamatanga ipapo bho. Zvokuita zvakatona. Pamuri kugara ndepenyu? Ndepedu. Makakwanisa kutenga penyu? Mukuru nyika yakasiona namudhara wedu. Wakapiwawo chako chikamu? Chikamu chigarawo apo. Saka chishuwiro chako kuita maprojects? Maprojects. Alright, okay. Chikiya ndiri kuya achita zvanenge aitawo takabatanza mari iyoyo. Tobuda nesomething. Yeah, okay. Hanzi musikana uyo Mwari akamusunungura zvechokwadi. Yeah, ndikuona hanzi mukoma Simba ngavarambe Mwari ngavarambe vachikuitirai zvakanaka. Saka muri kunamata here mimi vanhu muri tu? Muri kuendera mberi nekunamata kana kuti Simba iyoyo chimoko wakatotora zvako zvapo? Ndopanda kutogadzira kunamata. Handiti? Ndopanda kuti apa ndangotenda chete ndangotenda. Hapana chavo chakumbira asi kutongotenda. Chete mukatongotenda zvokumbira takatokumbira takatopiwa. Saka tangotenda chete. Asi wakambozvirota here kuti rimwe gore zvese zvichapfuura izvi? Mwari watoita chimusikana chako chakanaka kudai? Chakanakisa. Chakanakisa. Right, pane mumwe ari kuti hanziko amai vaRozi vari kupi? I remember madays Rozi paakauya achizotaura nyaya iyoyi, pane zvaiitikawo kumhuri kwavo ikoko, amai vake vakabva vashayika, amai vaRozi wacho vakabva vashayika. Saka pane vabvunza apo, ndofunga ndo mhinduro yacho iyoyo handitika. Right, hanzi kapu iyo tete Mwari ngavavasimudzire muupenyu hwavo. Anyway, a lot of people vari kukushuwirai zvakanaka muupenyu. And guess what, ndine message yandiri kutoona iri kupinda panapa kubva kuna Prophet Elijah. Hanzi ndingakuonai here mangwana. Wow. Tinoonekwa. Handiti? Hanzi naProphet Elijah itai kuti ndivaonewo mangwana kana muchikwanisa kuonekwa mangwana. Tinoonekwa. Zvinoita? Alright, okay. Anyway, mukoma Simba namaini katoka tange namaini tozopedzisira nababa. Amaini muda kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Vanhu vakawanda vari kushuwirai zvakanaka, they are happy for you. Muroro hanzi ramba uchinamata uchiita zvauri kuita izvozvo. Ndizvozvo ndinokoda hangu kuti kumhuri yeZimbabwe ndinongotenda hangu nekungotitsigirawo kwavari kuita. Uye futi ndinoda futi kungotaura kuti kunyanya kunyika tisajaje munhu kana achinge abuda kujeri. Tinozviona through kumamisha kwatiri uku. Vamwe vacho vanongotaura mashoko vachijaja zvavo. Asi pamwe pacho pane vachiri kujaja here Simba? Achiri kumaonwa. Vanenge vasingazivi? Vasingazivi. Vasina ufundi nawo zviri kuitika izvi. Alright. Vachirongoti haiwa paibana pamani tokuziva. Yes. Alright. Aiwa hano. It's okay. Kuti munhu ngaasajaje umwe munhu nezvaari. Kana Bhaibheri rinoti do not judge. Tofanira kutosimbisana nekusapotana. Ndivo hangu zvandingangotaura zvangu. Handitika. Aiwa tinotenda. Baba mukuru. Indoda kutenda nyika kuva pavari izvozvi kudai kusimbiswa. Ndione mhuri yeclergy. Yakamutambira vakaimira.
kuzapa zvenge zvichirwadza. I remember ndichitopedza show senge fanika nguva dzinedzi makabata ndumiso handiti ndikazonzwa ndumiso afona achafona tete muri kutsvagwa hama yasimba iyeyi pane hama yasimba iyeyi wow ndikati right aiwa toda kuramba titenda ndokuti ivo varambe vakabatana nemukadzi yes handitika makapiwa mvura kugezere mukoma namainini nekubikirwa tunonaka akutooneka kuti wife material zvitodaro ndagara ndaona nematama asimba paapinda munomu pandatanga kumuona panza pakati alright Simba shoko rekupedzisira uda kuti chii? Ndoda kutenda muri Zimbabwe nekutenda nehama dzangu dzakandigamuchira kuve ndiri pano nemunharaunda vakandigamuchirawo zvakanaka vachindikanselawo. Ndoda kutenda neizvozvo nevakandibatsirawo muZimbabwe ndoda kuramba chivatenda vasadzokere sure. Izvo handini mashoko andinawo andingapedzisira kutaura. Asi vanhu ngavasadaro. Simba nzorofanira kuitwa brand ambassador wechicken. Ndiri kutoona vanhu vatoti handiitesi. Asi inonaka sereki inokunikira sereki. Yakandinakirei. Yakandinakira. Yakakunakira. Mva watozviona une ako matatu. No, thank you so much Simba for coming through maita yenyu nekuya kwamaita makoti maita basa nekuya kwamaita ndichazokubata kana kuti mongoti mirebi zvishomanana panza panditika Prophet Elijah vati vachada kuzokuonai mangwana saka ndichakuonai panze ndongokupai madetails kuti zvakamira sei. maita basa. Thank you so much maita basa.